Pakulian TV zvenhando hatiterere tongobika zvemhando vachiterera kana wanga toterera news idzi kubva kudhara tinenge tichingokupai tichikupakurirai panapa Pakulian TV hatichikidzirwe nezvemutv nekuti tisu chivhitivhiti chacho chisina fee kana kuti favor. Ndauya nema-updates atinogara ndakakubatirai patinosumudza nenzeve ZANU-PF tichirovera pasi kuiti bwa. Kana watosvika panapa iri first time yako gara wasubscribe, gara watijoina kunge city nekuti panapa nhau tinoramba tichingotutuma, tinoita kunge kupupuma kunge chisupa tichita kubuda furu nenews. Nhasi ndine nyaya iri panapa but kuti ndikwanise kukupai nyaya iyi ndakasununguka ndakafara. Kana uchizotondedza kuti pasi neZANU-PF nezvigananda tanga nekulika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane bohai vanhu kwamuri ikoko wherever you are. So pane nyaya iri kunetsa panapa yakuda Tagwirei ari kunzi akaita kudzvanywa ari kubatwa panonaka na VP Chiwenga ndo nyaya iri mumastreets iko zvinezvi. So nyaya iri panapa ndekudai so Matsikana Tagwirei are loggerheads. Tagwirei had purchased 200 vehicles cash. Now Tagwirei said no, now Chiwenga said no vehicles to be donated. Tagwirei wants refund. Farai Matsi made millions. Akuti hakuna zvakadaro. Deal was done kudhara. $15 million transaction involving Land Cruisers, GD6 Fortuners, Raptures, vehicles in Farai Matsi Depot, Granite site. This is the current situation yatiri kutendereredzerwa pano yatiri kusangana nayo ende ndangojumana nayo kwa Lynn Stasia uko ku X. Munoziva kuti avamira vasikana vacho vanenge vachitopombawo nekusaidhi ikoko vakangochiregedzera neikoko. Isusu tobva tanoigama nenzeve, tobva tairovera pasi nekunoku takatoenda takadaro. So ndo situation iri panapa. Pari kunzi vanhu ivavava pari kunetsanwa zvakatooma. VP vakataura kuti hakuna munhu ari kupuhwa mota kungonzi hakuna munhu ari kupuhwa mota, anda mota ngashande. Zvigananda chiri kurwa nehana boss chakuti aiwa ka 15 million is a lot of money. Shamwari dzosa mari yangu kana wakatadza kuita sei kuendesa green dzacho kuti hakuna zvakadaro mota dziripo. Saka pfungwa yatopo ichitunde kuti dzopiwa ani manje because dzakatanga dzatengerwa for a reason. Ende muri kuziva kuti unongoti maenda kunoningirikina zveya zvazvo kungonzi pasina ningirikini pasina zvigananda. Yes, 47 out of 49 2 chete ndo vakakwanisa kusumuka vakati aiwa tiri kukwanisa kuwirira naye Tagwirei. Vamwe vese vakati ndezvakwako nemari yako. It simply means vanhu havasi kuda zvinhu izvozvo. Ende papa panyaya yacho pakabuda mazita evanhu vakawanda. Vamwe ndisingatombodi kutaura nezvazvo nemazita avo kuti ningi ndiye ari kunzi anga aripo pamazita iwawo yakazobuda. But the situation mamiriro yakatoita ndo andiri kutotaura nayo iko zvinezvi kuti situation iyi mabviravira mahwani chache. Asi kuzoti muchaionawo sei, asi kuzoti muchaitorawo sei. But inini the nyaya metvision pangu kunguva ndichingokuzivisai kuti pari kupisa VP Chiwenga musanyanye kuva underestimate zvenyu zvekudaro kuti akangonyarara akangoningirikana munhu wekuti akangotaura voice. Kune the voice rekuti ukarinzwa chero uri kwauri chero une nharo unotoona kuti ava vapengerwa because anything can happen. Vanogona kungokuita zvese zvese mumwe munhu asina mufaro iko zvinezvi. That's the situation. Saka ndangoti ndingopfura nepanapa ndingokuzivisai. Muri Zimbabwe kana uchangosvika panapa sekutaura kwandaita ndanga ndatopedza nemi. Asi chandoda kuti ndikuzivisei ndisati ndakukandirai something chekuti muteerere futi. Inzwai kakumana. Vagari vemuSouth Africa imimi mazimba musasanetsekane nekuti hamuna chinhu chekuregistisa makampani. Handiti musasanetsekane neizvozvo zviri simple izvi. Inzwai kavagari vemunigirikini. Kana uchida kuregistirwa kampani yako vhurwa FNB business account. Zvinhu izvo zviri simple zvinoitwa nemuface anonzi Owen ane nhamba dzandaisa pascreen. Kubasa kwake akachimaster chigame ichi. Contact Owen wovhurwa kampani yako wobva wavhurwa FNB business account. Easy. Unoziva kuti kune munhu kuti vanotanga vakangozvarwa vane maplans ka zvekuti mani nahavhurwe nemunhu asina permit kudhara ikoko iko zvine zvakuitwa tazvekutamba ivi. So dauti musare makateerera something chandoda kukandirai panapa muzondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Komakulendi mamuka sei pakadi ipapo machakaira unopenga unorwara nechirwere chepfungwa angofanana nemukoma wake Biden uyu. Munhu angagwa unongokangamwa zvaanenge ataura. Nhau iripo ndeyekuti isu tiri kurwisana nenyaya yehuori upenyu hwakanaka muZimbabwe. Vanhu vokutanga vanofanira kumiswa muZimbabwe maChina ari kungochera zvavanochera zvacho tisingaoni kuti zvinoindipi. Kuda kwacho Tagwirei hauna chinhu chinofanira kutombokurwadza because zvinhu zvaunonyatsoziva kuti ndeuri mbavha huru kwete doko.
saka haugutsikani nemari yaunayo, woda kuwedzerazve kuti ude waita purezidendi nemabira awaita iwawo. Hauoni kuti kana newe yanga uri mumwe munhu wambonyara watisvoda, wambotisvoda zvishomanini. Hatirambi ZANU-PF yenyu munoida idei, asi musadzvinyirira vamwe vanhu, musashandisa masimba emapurisa nemasiaiwo kuuraya vanhu muchitemba mari, varuzhinji ruchitambura zvipatara zvisina mushonga, vanhu vachifa, vamwe vachidzimirwa magezi vari muthiyeta. Upenyu hwo, upenyu. Vangani vana vanofa pazuva nenyaya yekushaiwa magetsi munyika medu imomo vari muzvipatara vaponewa, but zvose zvamuzvioni. Chamunokwanisa kudhoneta motikari 300 kuZANU-PF, asi zvipatara zvisina kana mushonga kana nono zvakangooma hazvo, zvakaoma izvo zvinhu zvakadaro, ende zvinhu zvinotirwadza maZimbabweans zvisingaiti. Iyezve kuenda kuchipatara ukaitwa operation unonga watopinda jere rekubuda mari, uchitsvaka mari ndodini, because kana usina mari yacho haurapiwi. But munyika mako woita sori muforena iwe uri munyika mako, but mamutombozvione zvose hazvikurwadziwa Mnangagwa zvose izvozvo, nana Machakairi hazvikurwadzii, newe George Charamba kusakama vhudzi iwewe. Munhu wenyu wakaora varumeni, wakaora. Ndoda kuzomboti mukoma Jeff Judha imimi timbonyatsotaura zvakanaka-naka. Kutaura kwenyu hongu hakuna kushata, asi pane patida kumboonesana, because tikangoshorana kuti mubumbwa mukore-kore muchii pasina zvinotifambira muZimbabwe hazvibetseri. Ngatitaurire vanhu chokwadi, pasi neZANU-PF, pasi neZANU-PF, pasi nehuori, pasi neumbavha. Taneta nokudhinyirirwa nokushanda tiri kune dzimwe nyika. Ndonhau yatiri kuchemera pano panyika ino kuti dei Mwari wanga watibetsera, because izvo kuti ZANU-PF inenge ichigwidzana, vachirwayo pachavo ka zviri right, but tinofanira kutofaitawo tive nefreedom, because hatina freedom muZimbabwe. Zimbabwe haina freedom. Chinhu chandakangoona chine freedom imvura, kana ikanaya inongoyerera painoda. Ndo chinhu chandakaona chine freedom muZimbabwe. Nesikidzi kumbare idzo dzine freedom yekungoruma vanhu pamadiro, kwete kuti munhu chacho aite freedom muZimbabwe hamuna. Ukataura wotouraiwa, ukangoti ichi chakaipa wotonzi batai muuraye. Saka isi nyika iyoyo hacho maibhuya muchifwira muchivata mumasango muchiimbira ZANU-PF mune mapurazi, hamuna kana chinhu. Izvi munongoputsirwa dzimba kwamaenda mukavaka, momboregwa muripo, pachipera maelection moputsirwa. Kureva kuti munonga vanhu vokushandiswa, makawandisa vanhu vakaputsirwa dzimba, but unokwira uchakangopfeka zizambia reZANU-PF nezitisheti. Zvimwe zvinhu zvoda kungosvinura, so ngoona kwatiri kubva nekwatiri kuenda, muchasvinura rini mapofu. Imuchihwa kuti mukuru wenyu ane chirwere chokukanganwa, haanganwa dzabata imomo, ndo purezidendi iyeye, unogona ngokukanganwazve kuti kune vanhu vane zhara, wototi uisai mapfunde, chaira doro zvo vanhu votopuwa mapfunde, sadza remapfunde, kuara ikoko unoona kuti hamuna basa. Zvakatooma izvozvo. Pasi neZANU-PF